dzakapera eh. Dzakapinda nyushi mudhirowo raadzimai angu akura hmm. Uri musi womuvhuro ivo ndokubva vatama. Ini ndindairara mukabhedhi rwavo, nyuchi dzaipinda muwodhiropu hmm. vachitya kuruma, ini hadzina kundiruma. Chitatu ndokudanidza vaitwa Razaro naGolden, zvikanzi uyai mundibvisirewo nyuchi tiri kunditadza kuenzera mubedroom mangu. Ndopavakauya Razaro kuvheneka vaone huchi ah. Kuzaza dhishi rohuchi kubva modrobe ya asi dzapinda mandi. Saka mudzimu ndopaukauya uchiti hondo yapera, mabiko yandakuitirai kuti muchidzokera kumatongo. Oh. Eh. Hoi zvaitikira muri mukipi? Kipi. Eh. Saka makazodza vanhu here kuti hondo yapera? Ah, hondo yapera. Eh. Hondo yapera. Hondo yapera. Hondo yapera. I'm, what, what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I will be part of the, of the, of, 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 of the top echelon in the room. I'm not, I'm not worried, but I, I die to see, I, I, I'm dying to see a, a, a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo nguva yehondo, aiwa taimhanya mhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo nguva yehondo, aiwa taimhanya mhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana, Zimbabwe, magorira mumakomo, aiwa taimhanya mhanya takabatesa. Hondo. Ah, takava tichiitira kuti vana mukurewo mushe. Nyaya yekupirana makotsi ndimwari ari kuti chandava kutadzira vanhu vatema chi iyeyo ndaka ndakupai varandudziri ndokubva ndakupai miseve yekunongedzera mukakunda vanhu vakanga vachikudzingirirai. Saka iye zvino chii chamashaya zvamakuti kutambudzika? Ugare huripo zvaho, hatichitarisai kuti zviri kukonzerwa nei. Mubvunzo uri kudzokera futi pokuti kana makava maberekwawo pahondo, uyo anga aberekwa kuti ndewandakanga ndinaye kuno, makamboona misisi anga akabata pfuti ipapo ndopamakadyiwa nomavhoti. Iwewe iwewe mubvunzo ndakaubvunza kuti magandanga vari pabhesiro papo. Ndaona vasikana vainzi magandanga kwava ndana komureti, ndikati kana makuenzera unoenzera saonavo, zvikanzi vanoenzera kusaidhi kwavo, isusu kwesu. Ini ndokuti ko kana vateera mwedzi unovaita sei? Zvikanzi tinovasiya pabhesi. Ndikati akasara wega hondo ikauya haasi kuuraiwa nokuti anenge awega. Vangonditisa kutaurira iwo. Ah, tarisa uone hondo yedivi rayauya naro. Vana vapanduka, vakadzi venyu vapanduka. Ngavapanduke kuti vari kuti takarwawo hondo. Avo varungu vaka varume ndovakati todorwira nyika yatanga tajaira kuguta, imimi vakadzi sarai zvenyu. Saka isusu takai iwo iwoyo mutemo wokuti handei kuhondo, handei kuhondo. Mukadzi abva atorwa, mukadzi uya atorwa ari kwanga achisenza achibuda mumba mako obva asvikofawo futi kuhondo, asi ndiwo amutuma, haisi imwe ngozi futi. Yeah. Ko vana vamuri kuti havachanzwa. Vasikana havachakura umhandara. Iyeyo Mwari novadzimu vedu vakanga vati kuri kurera mwana anoda kuramba uchimudzorera muhunhu ndobva vakuti kana mwana chaachimhandara aitorerwa ana mbuya vake achitariswa kuti haana kusangana nomurume here. Akazoronga Iyo zvandataura akaita zvokurota here kuti mwana ngaatariswe? Wakanga uchiti chitemo. Ndosaka ndati kamwari chaakatanga kusika mutemo. Iye iye zvino muri kuti vana vachatamba umhandara. Imhosva yevana iyi. Imhosva yevabereki. Iye zvino vana vakupunza vabereki, vakupunza. Ndopapi pamusoro pasina ngozi? Kana watora mwana womutorwa uchigara naye akakufira, wakutoroora guva. Ndokana uchitya ngozi. Kana ukati haa ndinozozvigadzira kana zvauya. Vanhu vanopera nokuti ngozi inotangira kunova hama dziri kunze. Iwewe waipara inombokunonoka kuti urwadziswe. Apo hapasi pangu. Ndati apo hapasi pangu. Vaenzi mauya kuzo Nzwa kuti chii chiri kuitwa naamudhara vaye. Aya kurayira kurayira akasekuru. Chamavinga uchembere wandanawo. Uchembere. So tichitarisa nzvimbo iyoyo inei ndanzwa pamataura kuti eh, makomoredzi achiuya makanzwa hwema hwemukadzi zvimwe zvanga zvisingatenderwe kuti makomoredzi aite munzvimbo ino zvii zvakare zvokuuraya munhu uchiteera kuwa takairwa futi mm. Tino mukadzi akararwa naye uku murume wake aitwa Cameron mm. Akasungirirwa achinzwi ari kuda kuurayiwa vakomana nonyaya vaida kumuurayira nyaya yekuti ari kuhura nomatii okay. Saka vabereki ndokubva vachemawo futi zvikanzi akatamba imimi ndimi munotandara nomakomureti Iye zvino tiri kutya kubuda nokuti vanhu vakungouraiwa pese pese kana vatisingafungire kuti mutengesi tozongonzwa kunzi auraiwa. Mm. Eh, kana kuti yaivo midzimu yomukadzi wakamuroni here. Mm. Ndakauya nevakomana muri muna wokutopa tichida kuita winter brown. Mm. Ndobva ndasangana navo apa vari sikisi. Mm. Ndopandakati Tiri kuda vakuru vatatu, vatatu vadiki, endai hino vaiteka mvura pachidhemu changu. Vatatu endai hino mvura kubhesi. Vakuru sarai no mashoko andakutaura nemi. Zvikanzi toenda kupi kwasekuru ndikati aendai pazasi apo pano bondo riripo. Kana ndabopesa akomana mombe Ndichauya ipapo. Ndokuwanai. Ndakabopesa mombe. Akomana ndobva taenda ndokunzi akomana pamusoro ndauya nochichemo chovabereki zvikanzi chokuti kudiko sekuru ndikati vari kuti hatichaziva kuti anonzi mutengesi anenge apara mhosva yekuti kudii munenge maakuuraya novanenge vasingatengese ndokunga takawira ndiye akanditi sekuru muri kuti hondo iyi Taitangisira muno mudunhu menyu here? Ndobva ndamupindura ndichiti handisi kuziva kwaukatangisira asi musi waukasvika muno munhu waukatanga kuonana naye ndini ndichikupa mutemo. Zvikanzi ndo zviri manje. Zvikanzi handisiriso. Ivo vanhu venyu ndovari kuti chii munhu anotenga kunovatengesa saka tichizouraya ndobva ndati saka imi hamuna kubva kumusha. Zvikanzi takabva kumusha. Ndikati anenge arambwa nomusikana handiti anovenga nanovabereki vake vese. Zvikanzi ndikati anenge adyisa munda momunhu nomombe vanobva vavenga mombe nomuridzi wacho hazviko here kumusha? Zvikanzi hazviriko. Ndikati saka izvozvo kana kwamakabva kwaiona vanhu vakanga vachiitirana madaka hondo payakauya madaka aya akapera here zvikanzi hameno ndikati zvino chandakutaurai kuti kana manzwa kuti akatsamba mutengesi tiri mabhuku 14 torai vanhu 14 movabvunza votaura kuti he akatsamba vatengesi chindiurai nokuti vanhu ava vese havanganyepe ndopakanzwi saka Zvino hameno anonzi Kamuroni munomuziva here? Zvino inai ndaiziva kuti pano chaitika kuti aiwa handimuzive. Zvikanzi ko murume wake ndikati zita rokuti Kamuroni ndinorinzwa asi munhu wacho hasati ndamuona. Ndokunzi tanzwa kuti mukadzi wacho ari kufa ari kuhura. Ndikati haasi kutengesa zvikanzi ari kungohura nomadhiri. Ndopandakati ini ndakazvarwa ndakawana mahure ariko. Kana tahwina nyika kureva kuti mahure hatichaona here. Dai vari vakomana vaye nhasi ndainge ndakuvataurira kuti ko mukadzi wakamuroni nouhure huri kuitwa mazuva ano hwakaipa no. Saka chakazondiyamura manje nyamba watuma mujibha kutokoka vanhu kukipi tione mudungwe ndokuti ko vanhu ava vari kuenda kupi zvikanzi vari kuenda kubhesi ndikati vanozva vada kutaura nemi here zvikanzi ndisu tatuma mujibha kundovadanidza ndikati iye zvino zvamaita rega ndikutaurire mukaita hove dzokubvuva nosaga munobata hove dzamunenge mapiwa namwari here zvikanzi nokuti kana yamusaga rinenge tawe ndiye mwari atipa ndikati ko zvamunenge munomagakanje nomazunguziro ko kana waita hove yekuraura yaunobata yaunenge wapiwa namwari ndoipi zvikanzi yekuraura ndikati saka mukati umu vanhu vamadanidza munotonovatengesa iye iye zvino makazobhombewa uku ndiani anenge abhombesa bhesi kuti handisu ndopandakavata tazvinzwa imimi ivo ndopati tazvinzwa zvikanzi asekuru zvatakuita takundoisa nyaya yenyu kubhesi Okay. kuti tinzwe vabedu kuti vanoti kudini zvamatitaurira ndokunga vakazotanga kudzoka ini ndakavamirira ndokubva vatya kusvika kwandakanga ndiri ndobva ndadzokera kukipi Ndozvanzwa manheru kuti akatamba ayamura mukadzi wakamurona arara kubhesi akasungirirwa. Ndo ndo apa apa ndapapindura chindi wangu apavhunza. Handiti ndichitarisa nzvimbo ino sekuru yemadziva negora E, kwanga kuine mupostori akanga aine mukurumbira vaWimbo. Ehe. Panguva yehondo ipapo vaWimbo vainzwa zvemweya uri mweya mutsvene wechipostori, imimi uku muchibatwa nemweya uri wemidzimu, maidyidzana sei kana kuti zvinhu izvi kugara nekugara zvinodyidzana sei? Takaa tichidyidzana, rega ndikutaurire nyaya yaWimbo. Wimbo ndakamuona abatwa ini ndabatwawo futi. Ndaimuita sekuru Okay. ndokwachihuri. Kwasekuru chii kuti ndakabatwa. Saka zuva raakuda kusvika kuma4 ainzwanana nomasoja kana kuti aimbovabatsira here asati asungwa. Ndopandakanzwa wimbo akuti "Ah, mushoriwa musoja uyo ati kwauya nhingi ovha ovha yabva kupindura iri kuda inini mangwana. Zvino anditaurira kuti rwendo rwuno Matemai anhu oti munodzoka nokuti vanhu ava vafungazokuurayai. Zvino handiti iye kana kwa zuva rakundodoka imimi batwai nochando chokunyeba moenda kundogara pachimudhuri apo. Kana masoja maona kuti hapana achiri kubuda kunze mosumudza waya mobva matiza. Ndozvandaitwa. Shuwa ndozvaakazoita. Asumudza waya abuda asvika pataundishipi pamadziva ndobva apinda mubhazi ndokunge kondakita ndipo bhegi. Ndiye akaenda ari kondakita kusvikira kuHarare Wimbo akuita kukondakita. Hondo yakazopera Wimbo akondakita kuHarare. Saka Wimbo ndiye aindipa makomuredhi kubva kumukaradzi. Ainyora akatsamba kuti akatsamba tambirai vakomana vari kuuya. Taidyidzana. Hondo inozouya papi yakuzodzokera pada akatsamba vaye vakaramba mari Wimbo ndokubva atambira mari. Chii chiri kuitika? Ini ndakaramba mari. Dai ndakatambira mari mwanangu pfuti haindipotsa ndakainzi. Ndizvozvo. Ndaipotsa. Nokuti ipapo ndopandaitodya miko. Dai ndakatambira mari yongosi akanga akasunga nomaregeni achinzi mapaunzi kundiunganidzira pameso. Dai ndakaitambira izvozvo maitoke muchinzwa. Takuno aitwa akatamba aipoterwa zvino vakazouraiwa. Ndaifa. Hondo iri pamari. Hondo iri pamari, mari haina kuna haina kuipa asi pano vakaporofita musi wakapiwa mhiko naMwari kuti pa, pamari panoropa. Pamari panoropa. Mari mudzi wachakaipa. Yezvo yezvo ndachembera mwanangu. Handina kuti dai manga mauya uyu muzukuru wangu akangondirevera uyu mwana wangu unonditezvara. Hapana anobhadhara madzamba kusvikira izvo ndachembera kana ukaverenga makore acho kana mombe dzozvimina handambodzichengeta pano dzaitopiwa ivo kwasekuru vako kwaruvhudzi ndovaichengeta kwete ini kusvikira nanhasi. Ndofunga kana ndakutongwa nyaya yekupoterwa ini ndiri korekiti. Ndati mari ka. Mari inozodanidza chii futi? Zvakaipa. Eh? Zvakaipa. Chakaipa chinouya nani? Nemunhu, nemari. Imari yawawana iwewe, ndati mari inozokudanidzira chiiko? Inokudanidzira vakadzi. Okay. Kana wanga uri wako mukadzi waukabvisira punyiwa, iwewe ukangoita mari, unenge wakuswera nomari yako wakasungirira mubhachi. Kusvikira watorwa nosiferi. Imari ka. Ndohondo dziripo. Saka mweya wechifeva unoita sei pakuvhima apa? Eh? Mweya wechifeva unokanganisa chii? Zvaunoita mweya wechifeve ukaona wapinda mauri iwewe murume kana wapinda muna amai vaukaroora imba iyi haivakwe munenge makuita mazvake mazvake. Tati munenge makuita mazvake mazvake. Kana ari mudzimai anenge atanga kuita ufeve kunze uko newewo unotozviona kuti amai ava ndokamheno wangu awana. Ndokukanganisa kunoita mweya woufeve. Alright. Handiti. Tichidzokera pana Wimbo. Akanga achitengwa nemari kuti asabatsire varwi vehondo yerusununguko here kana kuti asabatwe nemweya wekuporofita nekuudza magandanga kuti kwamuri kufambawo kwakachena kana kuti musaende? Handidzokerera tinzwe. Wimbo paakapiwa mari naNkosi, mari aipiwa kuti asaite sei kana kuti aite sei? Mari aipiwa novanhu vainamata navo. Iye ndiye akanga achitoti pari kudiwa zvakati. Oho. Oh. Eh, mira mira unzwe zvazvinoita. Iye zvino uyu wakuita makanda aitwa Manuel Mudyiwa. Daiwo gombwe ronyika. Okay. Ndiye akanga ano chiKristu chokutumwa naMwari. Asi hondo yakazotangira pokuti vese vaibata pamusoro vakanga vava vashandi vake mumapurazi. Kana mwedzi wapera aingoenda nobhegi rake nemotokari achikorekita mari. Vava vari kunamata naye vaingopiwa chete mari yekuti utenge hembe uri kushandira Mwari. Manuel ari kunzwi murungu aimukunda mupindura ndiDharisi umirineya wemari yakawana. Isusu taienda naManuel chavakanga vakanakira havaiprofita munhu asinganamate navo, taipiwa mumvuri kuti teererai zvatiri kuitana vachiporofitana. Saka kutanga kwaakaita kundorasika uku ndobva ati Mwari ari kunditaurira kuti tengai masutu tione anokunda mumwe. Vaiona zvikwata Guruve, Mozambique vaipindawo, Mamusana vaipindawo, muno muMadziva vakanga vakapinda. Akatora number one muno muMadziva ndoHofubhai Gurure, kuChiweshe kunova kwenewo, kuGuruve kunova kwenewo, nokuti aiverenga nyika. Ndobva Hofubhai vahwina, vahwinirawo Madziva. Gore inoteera zvikanzi haa Mwari anditaurira kuti umhombwe hauna kuipa nokuti inyama dzinenge dzadanana. Ndobva ukaona wapiwa utungamiri naMusikavanhu, interview mashure iwewe pamberi. Saka igore rechipiri iro, taamugore rechitatu ndopatakaona vakuridza ngoma nhatu. Iye akanga akagara pakati achida inotsvimbo. Vakadzi vaimutenderera manje vaiitira rukatsvimbo. Madhuku avo aisvika mumapi kuseri. Ayo maunifomu avo machenero akanga akaita kana kuti machira aya vaitenga kupi akanga akachena asingaite. Pedzepo zvadaro ndokubva aroora vakadzi vaviri vanga vachimutenderera vayo. Mutemo uri kuti waita chipini waroora mwana ndokubva va handione one handione one hameno zvavakazoita. Ndobva varungu vakuzvitsvaga ndobva varegedza. Nhasi uno tahwinha nyika ndopaakazodzoka akuenda kunana purezidhendi vedu kundopika mari yekuvhura sangano kubva angaita akuita miri wakudzimba ndopaakauya nokamotokari patemberi kadhai ndokuchinzwi Iye zvino nyaya iripo ndeyekuti ndakanga ndakutorai kumakombwe saka ndokwandakusiya ndakudzorerai kunyika. Saka iye zvino muchechi mangu hamuna achaporofita, hamuna munyowani wamuchabata pamusoro. Ukabereka mwana mukomana womusungirira dehwe romombe nhema. Musikana kwete. Asi hakusisinai mumwe wamuchabata pamusoro wokuti rori yangu yazara. Ini ndakuenda tokuvafa. Arohwa nei? Arohwa chatanga kumurova imari. Nhasi uno mari yakutorera vasikana vanga vachikuteera sababa. Mwari ari kuti awaita chipi nyika yabva yaramba kuti hakuna zvakadaro. Ndomunyangariro wakaita mhiko dzaMwari nokuti izwi hombe randataura newe mwana wangu ndorokuti Mwari chaakatanga kusika mutemo. Iyezve munomuti mambo wedu ndimutumba. Haibvumirwa nomutemo wokuroora munhu. Nokuti mambo haangauye pano kuzobvisa chiheremende achiti makadii mushoriwa. Aiye anonditonga. Mambo airoora kwanogoma. Mambo airoora kugora kwana Kasoko. Kwete munharaunda. So semhondoro panguva yehondo varwi vehondo ngatiti vanga vachirwa vari muno kana kuti vanga vagere muno muchivachengeta muno kana vakuenda kana kuchiweshe maitaura here nemhepo dzaikoko matauriro amaita muchiti tambirai vana ava kana kuti zvaifamba sei? Zvinhu zvacho zvanga zvino mugano. Iyo zvinini kusara kwandakaita muhondo kwakanyera vana nevana vanobatwa nomudzimu wetwa chipendo. Kwachihuri kwakuna sadza dete. Sadza dete nevana ndobva apinda kugadheni boy kwatepa tepa. Akurima madomasi nohanyanisi. Uyo chipendo mudzimu wekwamutumba abva asungwa. Saka ini ndaibata kubvira kwachihuri kwakanyera. Vanhu avo vanenge vachida kurairidzwa kuti togara sei hondo toihwandawo sei. Ndaibata kwachihuri ndokwakanyera. Saka mubvunzo wake mhondoro dzaizotaurirana here kuti kana munhu abva muno achienda kuchiweshe vaipirana zve zvekuti tichengeterewo munhu wangu auya uku. Hazvaidaro. Nokuti magandanga vaiti kwaangobva nako ndokwa kwaanodzoka nako paenda kana vaka nokuti zvavakanga vakuita vaitiwo komanda anoziva pfuti maningi. Kunoku kumadziva kwakaitika hondo yakaipa vaitorawo kuchiweshe ndiye akuture nawo kuno. Okuchiweshe kwakaita hondo yakanyanya yekuti magandanga vanenge vakukundika kunangidzira pfuti vaitorawo komanda wokunoku ondoita komanda kuchiweshe vaichinjana. Vakanga vasina nzvimbo yekuti ndopaunoramba uri. Nokuti chimwe chinhu chavaitarisa kuti vaiti unozojairana novanhu munzvimbo mauri kushandira. Ya. Saka vaidaro. Alright. So nekudaro mati munharaunda yenyu mudzimu wakati pfuta hadziriri ende kubva hondo ichitanga kusvika ipere hadzina kurira. Hadzina. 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 Pavaka pa vaka rohwa vasikana vaye vandambotaura vakanga vari kunyika kwaChipindu. Okay. Yakaitwa patsito yavakaitirwa mukanganyama vakanga vasangana kuti branch yokuchiweshe branch yairwa iri kwanyamaropa kumikoroti no branch yairwa muno ndobva vada kupanana manhingi zvinzvimbo saka ndopavakatiwo muno vakati mutemo muno watakapiwa nomweya unobata akatsamba wakati hatienzere kumhiri kwanyamaru ndokuchinzwa haiwa zvotoita hatichirarai kana tozoparadzana mangwana munhu woenda achiita chihwande hwande kudzokera kwaakabva hondo yendobva atengeswa vatengeswa yakaitika mukanganyama. Saka vakomana vakazonditumira waitwa ranzi. Takaenda kuseri uko anoita sekuru. Ndisu chete takapunyuka. Ndochatiri kutenda sekuru kuti makamatirambidza kuenzera. Takangoya tikapikisana nevabi edu zvikanake. Saka isu takapunyuka tikati handei. Ndozvavaiita. Ndozvavaiita. So tichitarisa hondo yapera midzimu pane here zvayakanga yakataura kuti hongu hondo muri kurwa asi kana tichikutungamirirai asi kana muchinge makunda munofanira kuita chakati nechakati? Kana wakanga wakura, hondo iyi yakatangira kuMosa. Uri mudzimu wakadanidza vapurezidhendi vedu ana Robert kuti ava vanhu vakafushirwa kuno nogireta vari kurara vachiita ngondo, vari kurara vachiridza pfuti kuMosa. Ndokubva vaenda ndokunzi nomudzimu wokuMosa, nyaya yamakatadza vanhu vokuZimbabwe, pamakahwina nyika hamuna kuzoenda kundozvipira kuvadzimu, saka munenge matadzira anovadzimu venyu vaikutungamirirai. Ndokuzvinzwi saka toita sei manje? Ndokunzi hande tozosangana kwaMutare. Ndopavakaenda ndokundoitira dare iri kwaMutare nomudzimu wokuMosa. Ndokuchinzwi panoda kutobikwa hwahwa wokuti muchibatana novadzimu musina kuturira kuti tipeiwo zano rokutonga, nokuti nyika taiwana ndimai titungamirira. Ndokubva pambobuda shoko rokuti hatiitirei muHarare, zvikanzi novamwe kwete, hakuna mudzimu unouya mutauni. Zvotoita hatichiti mambo nomhondoro dzake ngaaite bira kuChiweshe, bira Madziva munobira kwanhingi kwadotito bira kwaMuzarabani bira zuva rimwe chete. Zvino mubvunzo ndokubva wadzokera futi pokuti mwanangu akarambana naambuya vangu vakadzi vako, matadza kuwirirana, iwe wobva waroora mumwe, wozoona kuti adzimai vangu vanenge variwo right, uyu zvanyanyawo izvi zvaunoita apa. Handiti kumutsvaga kwaanotsvaga huni, kumutsvaga kwaanotenga shuga, kumutsvaga kwaanotenga mvura. Kana masangana naadzimai vako, wataurira kuti amai vomwana, hameno kuti chii chaka chandipinda, hazviite here kuti mudzokere, tidzokerane muchengete mhuri yenyu? Mukadzi anopindura achiti handisirini ndakakurambai baba womwana, imimi ndimi makatanga kundiramba, saka inini handiwirirane neni. Kana muchida kutaura neni, uyai muonane nevabereki vangu. Wabva waenda naanochinanga ndiperekedze apo mapa nhingi zuva naatezvara kufanira vakakutarisai, nokuti makamataurira mudzimai wenyu kuti mukuwasha wenyu ari kuuya, munoenda nouyu uye ndiesa pamberi kusi oona mapindiro amuri kuita mumba. Garai pabhenji. Aiwa, togara hedu pa. Saka uyu sa akuperekedza ndiye anotanga kuisa nyaya mudare, pamwe muzukuru, pamwe ndisahwira, pamwe ndiwe wakambotuma nopfunyiwa uye uyu. Baba, musoroi baba, tata vanovakuwasha venyu vavagere apa, vanenge vari kutivo takakanganisa adzimai venyu, adzimai vake, ngatidzokerane. Vanotarisana ana atezvara oti tazvinzwa ambuya, hameno kuti varume venyu vanenge vati hameno chaka chandigara chii, iye zvino vauya kuti muchidzokerana. Mwana anoti yei handakuvaramba ava. Kana vati tidzokerane hazvina kuipa asi vanotanga vandibhadhara. Ana atezvara vako vakuti chii chamuri kuda ambuya kuti ah, ndiri kuda mombe mm. nokuti akandishaudha mm. akanditadzira zvisingaite mm. akanditaurira mazwi ekundisvoresa zvino zvavakuda kundidzokerai ngavabvisewo mombe ana atezvara ndopavakudzorera shoko kuno uyu muri kuzvinzwa here mukuwasha wenyu kuti adzimai venyu vati kutadzirana kwatakaita zvamakuda kuti tidzokerani pisai mombe mm. uyu wobva ati ashamwari wazvinzwa mm. ukarega kuzobvisa mombe mukadzi uyo anodzoka saka hatichitarisai mabira aya andataura zvaakaitwa isu eh. takaenda kwakanyera kaviri mm. ikoko Hakuna munhu wehurumende akanga aripo, akanga aripo ndimambo. Mambo ndiye akabvisa mombe yake yekuti vanhu vawane mabiko. Mm. Dzaka dzakachengetwa kukanzuru. Mm. Iwo iwo vadzimu hapana kana wakapiwa mbande yefodya kana kachii kanhewe kokuti uise pabendekete hapana. Mm -hmm. Ndonyaya yanga ndi mm. vakaitaka eh. asi havana kuzobata huku sei vasina kubata huku mm. kwakava kwauya vasina magaro ndovakatanga kutamba mudariro mm. iye ndokubva afunga kuti apamwe ndizvozvo No, iye iye zvino iwewe nouyu neni nouyu nouyo tezvara tiri kutadza kukondorowa vana vedu saka uyo anokondorowa nyika yese ndiye akazozvigona akazvigona eh. Kana uchida kuziva kuti nokuti nyaya yese kana ukamhangara ino ino musoro zvaunotanga kutaura mudare hmm. Inini ndati kuuya kwakaita varungu vakawana tino zvinhu zvedu zvitatu sabhuku ano vanhu vanopfuura vamambo nokuti mambo ano masabhuku chete hmm. Toenda mambo panapa mudzimu vaviri ava zvavanenge vaona kuti haa izvi zvakuda mufemberi izvi ndopavanodanidzire mudzimu hmm. asekuru chii chapinda mu asekuru zvinhu zvakufamba sei hmm. iwo iwoyo mudzimu uri kuti ndakatumwa namusika vanhu ndo uchaona kuti izvi zvoda kunzarwa hmm. Ndokana tasvika dai tanga tichita tichita dambudziko asi kana takagarika hatizvisiye eh. zvapera zvega eh. zvapera zvega kana takagarika yeah. Alright. Ngatitii pakakanganiswa sekuru Katsamba sekutaura kwamaita kuti pamakaenda kubira ramakanoita panga pasina kana munhu wehurumende uye midzimu haina zvayakaitirwa zvinoratidza kuti iri kugamuchirwa pabira iroro. Yeah. Pakakanganiswa. Pakakanganiswa. Pogadziriswa sei kubva nhasi tichienda kumberi ndokunge nhamo yauya kana makagara zvakanaka inotagirwa ishe kana nhamo yauya eh. izvi zvaa muchitarisawo kuti nhamo iye yauya eh. topfuura yohondo eh. yakambodisa mambure munogadzira mm. zvakana mugere zvakanaka izvozvo eka nokuti mudzimu faindi yomudzimu inhondo ukangorova nhondo kuti asekuru hwaiwo hwana hudiki asekuru kwaiwo kukanganisa kukusaziva mm. mhosva yapera hapana ifaindi kutaurirana chete kutsvaga mm. izvozvi Pakanzi ana Muzhibha Vari kuda kupiwa mari. Ndakamboramba. Pavakazoitira kumadziva uko pana amainini vangu vakauya vachiti mushori wandima akamirirwa uko oti magandanga ari kuti mudzimu waitichengeta unobata vanoitwa akatsamba vaitachengeta kana vachinge vauya pano kana vamwe makazouyawo zvenyu ivavo ndiye munhu ari pamberi. Ndakakwira nomari yangu namaiguru vako nambuya vako ndikaenda handakuvhetwa vangonzi mudhara uyu mugadzirirei ndobva ndanzi achitenga ibhuku rokubhengi kukbc ndobva ndabvisa mari ndokutenga kanzi amochitarisira mari yenyu inouya iyo zvikuti kamari kangu ndakatenga hangu shuka. Hapana chakapinda mubhengi. Hakuna. Apa ndandida kupinda ndiri kupindura zvawataura. Ndobva ndapindura kuti ah, dai zvaiva zvokuziva. Zvavai tiri kumirira akatamba. Ko ini vakanga vachimirira inini kuti ndisvike here pasina iwo sheya ndichapiwa. Yokamari kangu katakwira nako bhazi. Dambudziko rakanga riripo, vakomana vakatirwira nyika vaigona kutora mudzimu vachisiya nevana vachifamba navo. Rimwe gore vakomana takarota kuenda kumadokero vakomana ndopakauya mvura yakawanda ndokubva taona imba yakanga iri hwani padoko ndokubva vanditi sekuru tikasiya kubika sadza pano iyo mvura zvairi kunaya moto tikazokuwira panze haudzimwe here nomvura zvairi kudai ndokubva ndati ah zviri right pindai mubike. Vakapedza kubika, vapedza kubika ndokutuma mumwe wacho zvikanzi sekuru chiuyai tidye ndikati ah zvamunodya inini handidyi ndaramba. Ndopavakapedza kudya ndopavakauya kuita raundi vaidetemba sekuru nhengi vachiombera sekuru nhengi vachiombera. Pavakazotaura zita romweya unondibata ndonga ndakasvetuka ndikatenderera tikatenderera kunge iri kupota tete ndobva ndati bu pamberi pavo pakati pavakandikomba zvikanzi haa sekuru chidzokerai zvenyu iye zvino zvanga tichida tazviwana indobva ndati haa manje ini handichadzoka ndipei hwani ndifambe naye takaramba tichidhonza kuenda uku ndopatakasviko parodhi paiona mupfuti wakanga uri saidi kuno ndokubva taona nyushi zvikanzi sekuru hamuna kumbodya kachikafu pai pai hazviite here kuti ndikumorerei huchi mudyewo ndobva ndati unodemo here zvikanzi handina komoto handina tikati kozo unomora nei pandiri kutaura kudaro iri kuuya jipi nomasoja iri kubva kusaidi ndoati hatisumudze maoko takasumudza maoko takaita mapasi kuita mapasi emuti emuti motokari kuita kunge ichatotikwesha takadai kusvikira haina kumbosa kuti vanhu saka ndopandakazoparadzana nouyu ndopandafamba ndakwira pachikomo chaiva noruvare rwaipinda mugungwa ndopandakasvikopinda pandasvinurira ihondo hazvina aitarisa. Ah, ihondo. Ihondo. Ngatimbodzokerai mukipi. Upenyu hwakanga hwakaoma sei mazuva amakatanga nenguva yamakagara mukipi mushure mekunge mabviswa pamisha yenyu yakasununguka neupenyu hwamakanga majaira maakunogara mukipi? Saka tino dambudziko rokuti kuuya kwamaita kuseni. Taitange taano madambudziko anokwanisa gumi nozvinhu zvataisangana nazvo. Panopera zuva rese iri tinenge taitozozorora usiku kana tainzera. Uyezve vakomana vaida mari vakanga vachimanikidza munhu kuti aikona kuramba muchitandara 8 o'clock dzakakwana chinyararai kana kutandarirana. Raiwo dambudziko. Raiwo dambudziko. Ranga riri dambudziko. Ranga riri dambudziko. Kuno vanhu vakanga vakamira seni. Ini ndanga ndakakomborerwa. Kasi panyaya yomari ndaiveza, ndaipfuya huku dzonyama, ndaipfuya huku dzomazai. Wai ndanga ndino 40 dzomabvanda. Saka vakomana vohondo ava vaiti vakangonzwa nzara chete vaituma mujibha rokatsamba. Sekuru kunoku takwara nonzara. Kana muno mari titengerewo girosari. Zvaiva zvokungopindawo mumba ndichinokora. Rimwe zuva ndokubva zvadaro ndabva kuno kumusha kumunda ndasvikokama mombe dzangu mubhureki ndiri kuti hodhi kumba ndapinda mubhedhuru kabhedhuru kovava ndopandikaona wandaita munin'ina womupupa womurewa Joseph Amutaso gogo wemukoma apo pamba pangu ndopaiona katawa pachuru pakavakirwa katawa no vaitarisa kuti magandanga anopinda nokupi mukipimo. Ndaverenga katsamba kai kai kakuti asekuru takwara nzara kana muno mari titengerewo girosari. Ndopandikadaiwo Joseph yeye zvakada kana dai mari ndinawo munin'ina kana dai tikatenga akwava vari padenga vaone here angoti mukoma ndipei mari nditenge ho ndobva aenda kumagirosari atenga auya nawo odi mukoma ndadzoka ndapinda ndobva apinda ndikati chiverenga tione zvinhu kuti zvawirirana here nomari yandakupa averenga ndikati zvakakwanirana zvinotoita sei ndopaakabuda mukabhedhurumu kungomira pa zvikanzi mukoma nditambidzei pandakangodaiso kauya kamhuripuri handina kumboona kuti Joseph auya ananga nokupi nokamhuripuri kuenda ndikazototi adzoka manje asina ikadhibhokisi ndikati iwe waita sei zvikanzi ndapanga ari kunze zvaenda zvaenda nomhepo pandakangodai kuti atambira enda mupaka mhuripuri ava havana kumbomuona kuti chii chaitika kutungamirirwa ndozvomukipiso dai zvino munhu aizoona Alright. Handizivi kuti ndakanganisa kunzwa here kana kuti ndanzwa zvakanaka. Mati mimi mudzimu kana kuti mhondoro inobuda pamuri pamunoita matare vazukuru havaripiri havabhadhari. Hapana anobhadhara kana mutoro kana muzukuru. Hapana. Hapana. Chikonzero mhaka nekuti ibasa kubudirwa handiti unenge watopfekwa nemweya isusu tichitaura mazuva ano tototi ibasa riri kuitwa apa basa rinofanira kubhadharwa. Mudzimu waiti vese imhuri yangu. Alright. Handitora chemunhu ari kutambudzika nokuti kuti uuye kuzobvunza mudare dambudziko rinenge rakunetsa kumba wakaramba uchiti handina ibadza randinotambira romwana wangu. Alright. Nokuti zvese zvaanazvo ndozvangu. Alright. Kureva kuti mudzimu wavo wapedzedzera paumwari manje. Ndosaka ndachembera. Ndosaka ndasvika nguva ino ndiri mupenyu. Alright. Saka nhai sekuru, kune vamwe vazukuru venyu kunze uku nevari kuona chirongwa ichi vanoramba kuti hakuna mudzimu, vanoti mudzimu mweya wetsvina. Mungade kuvadzidzisa muchiti chii pazuva ranhasi? Takamboita dare iri takonewa kupiwa mvura naMusikavanhu. Musikavanhu achinzwa tichinzwa zvaaireva zvokuti iye zvino dai mabatana vari kuita chiKristu maita vana vangu mese ndokuti ndikubatsirei nyaya yemvura. Ndinanochombo waitwa John ndakamutuma famba mumachechi kuchitaurira vaKristu kuti ngavauye musi wechipiri tizonzwa nyaya dzandiri kunzwa. Shuwa akauya ndaka ndakagara apa pamberi apo vanhu vaungana uko. John verenga tione vanhu vauya. Akaverenga ndokubva awana 75 ndikati haa vashoma. Zvomoita chidzoka chitatu wari waive musi womande watikatanga dare. Chidzoka chitatu tizoona kuti nhamba yenyu inenge yakwana here iri kudiwa namusika vanhu. Vakauya musha uno wakazara, hakuna mukristu asina kuuya. Makanda vakauya, ivavo madzvimbo vakauya, masarafusheni vakauya, dzimwe dzimwe chechi dzakauya manje ese hapana akaramba nokuti zuva rakanga rarova chibawo. Ndopandikati averenga tione, ndokubva averenga zvikanzi haa ndawana 175. Tikati haa iye zvino vakwana. Zvomoita vaKristu shuwa yechishanu tipedzise dare redu. Shuwa akauya chishanu mumba umu vaita zvekuchinjana pinda. Vakanonoka kubva pano yakazovadzirira mvura yakabva noku. Ndobva maKristu vatanga kutaura kuti haa tiri kuzvinyengedza. Chinhu chinonayisa mvura mudzi. Isusu takupota tichi saka utsindi iwe ndati utsindi manje ndounodiwa nevakawanda. Nokuti kuvadzimu vanopfeka marengeny'a mabhembe. Iyezvo kuvadzimu zvatiri kutenda zvakwaunochinanga kana paiitwa mabira vaigarisana mukadzi apa murume apa mukadzi apa murume apa hapana aikwenya mumwe nokuti vanga vachifemba fodya vachipombewa. Saka kana tikazvibatanidza tichiti panobva muswe panonyeresa, panotanga kubuda mota, unotanga kukwenya uchinzwa kuvavirira mushe mushe, chasara pakukushaisa hope pakuita zvokubvita, woramba pfungwa dzako. Kana ukatouya munhu sokuuya kwamaita, tizoramba tichingoti ko paneiko ipapa kuti apari kundidzipa pakuratidza mota manje manje kana zvakadai munhu mwanangu anodambudziko ndini. Ndofunga nezuro sekuru wako akanditaurira ndakurara usiku paridzwa mbira dzatotadza kuziva kuti ndiani ari kuridza kusvikira kunze kuchena ndakumbokotsira papa chitoridzwa mbira pano pano ndikati vaenzi here vari kuuya nomupira vakarehwa manheru saka tazokutambira saka mbira dzatiri kuridza ndodzidzi Ndidzidzi takamuchirwa kureva takamuchirwa kai. Aiwa zvinokudzwa. Kana ndikaramba ndichidzokerera mwanangu pokuti pano vanhu vatatu vari kuimba vachiti nyakapanga muchiuno ndiwatishaisa rugare. Ndobva kuti futi reve reve tindike karuberere kanoteerera. Ndokubva vati futi ehewo muchazotichemerera nhamo ichauya. Ndozvaiimbwa nevadzimu. Dai vanga vandibvunza kuti nhaimi munopoterwa naasekuru imi ko vamwe vakaenda kupi nokuti mamiriro azvaka zvakaita kwamadziva kwaiwanyanya mukudzunga nakasoko nadzeka Toenda kwaBushu kwakakuna Nyabapa waro kwaiona nhingi Nyashava Morombe nouyu anga achibatawo imba yokwaGono mitatu mitatu kwakuno kwaRuvhudzi Kondondo kasina saka guru Kuda dzinza rese ranga rino umambo vanga vakapiwa mhondoro nhatu imwe ndoyamvura imwe yematare imwe yekuvhima okay. Kana muchida kuti taanodomba maidanidza mhondoro yekuvhima nokuti ndoinoropa manje mm. Kana maakuda matare modanidzawo mhondoro inoita matare mm. Kana maakuda mvura maakudanidzawo mhondoro yeah. Inoita zvomvura mm. Ndomamira saka saka indiri kuti dai wanga wandibvunza kuti nhaini baba kwayo midzimu imwe ikaenda kupi muno maitambwa mabira aiti kana uri musi womugovera pakasukuvere kwachibadza rudemo kwaruvhudzi kwanyagwara kwahufara kwamakaza kwakanyera vanenge vachirova ngoma saka zvakanyata zvakanyata zvakatizei mhm. oh! zvakatizei zvakatizei zvakatiza unhu hwedu kuti musare muchitambura mhm. Zvakatiza hunhu hwedu kuti musare muchitambura. Ndobva zvadanidza vanyengedzi. Nokuti ukaona wakubopa atinoti jongosi pamberi, hura mumashu, hora idzi mumashure, foro yako inoita zvekudai. Izvo majongosi ndoapamberi, hora dzava pamashure. Saka midzimu ndobva yaona kuti hazvichagoni nokuti vakunzi madhimoni, mweya yotsvina, mweya ikaipa. Eh, rega ndikutaurire tapfuma nei kuti kurarama kwakaita madzitateguru edu vairarama nozvinhu kubika marenje kubika matsvaira muchitura, kudira madira mhamba, kupoterwa nomashave obveni noromagada irwaro noromazenda ndoabata vakadzi okurima nzungu vaibatwa nomashave maviri magada irwa nozenda ndosaka vaiti kana dai achitorwara akabata badza rake akatanga kuimba zvimbo zvoshave rake haanete saka Mubvunzo wangu uri kuti semi muri kufamba muchitsvaga chivanhu ndokupi kuri kubikwa marenje? Pamwe anobikwa tisati tasvika kana kuti tinoona apera hatizivi nekuti hatingati hakuna hatizive nekuti pamwe ano zvinoitwa tisati tasvika kana kuti zvinoitwa tabva. Aiwa sevanhu vari kufamba pano musi waunoita kusangana nazvo hatisati taita mahwekwe nazvo. Saka zvakapera. Zvakapera. Iwewe uri kutarisawo here urarami hwako hwasvika pauri? Mombe yodira mhamba. Ndaiti ini kana ndakuda kudira yangu yasekuru wangu Chibanda, totsvaga muzukuru mwana wanzvadzi yangu. Uya undibatire mukombe. Isa mvura pamusana. Ini ndichiombera. Mombe iyoyo kusvika mangwana inenge yachinja kuita kunge munhu. Kana yaku, kana ikapinda mumunda momunhu hayaidya kana muguri wechibahwe. Asi mako iwewe waidira kana ichida chibahwe ndoma yaityora muguri wani yodya zvaine sora. Kana yakuda kuteurwa manje haichagara pamusha. Au yatunga mombe yanhingi yadya kumunda kwanhingi yapaza danga ranhingi wobva waziva kuti asekuru vaye vakuda kuti mombe yavo ichipinda murushanga. Saka ndochakanga chiri chivanhu chakaenda kupi? Ndiani akati regai kuita? Maziso akasvinura asi pano chiri kutadza kuona chiripo. Kana kana uri ndiMwari here ari kuti mutambure ndiMwari here? Ndofunga tisu ka asi iwe hausi kuzvibvunzawo kuti kwai ndiri kumbogonerawo chiiko. Ndiri kumugonerawo chii. So pazuva ranhasi Sekuru Katsamba, shoko renyu rekupedzisira kuvatungamiriri venyika ino nderekuti chii? Handipo. Nokuti hamuna kuuya muchitsvaga nhamo. Dai muchitsvaga nhamo kuti chiri kutinetsa tatadza kuziva kuti tingachiitewo sei. Ndaitaura zvawataura. Zvino hamuna kuuya kutsvaga nhamo mauya kutapa nhau. Inini ndakutoita kunge ndini ndiri kutambudzika. Iyo iyo iri nyika. Izvo zvinengi mambo wedu unochina akarara pano rimwe gore kwaita dambudziko romvura hanzi naWilliam Haswe sekuru tikaramba takaenzera tozamuka vanhu venyu vanoparara nenzara. Ndopaakauya pano mambo asi anoziva kuti inini ndinazo nanhasi ndichinazvo ndinorwara zvangu but muromo wangu iround speaker kutaura. Vari kutamba vari kunze nekuti vabi yangu vakuguta. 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 Ah, oh, paye paye ndozokuti ukawana mukadzi wemapoto kana akakutadzira kana akagona iwe hauzvitarise nokuti mukadzi uyu hauna pfunyi waya ukamubvisira. Asi kana ari wokuroora manje unotanga wafunga mapadza ako aya ukamutenga zvaari kudya nozvaari kupfeka izvozvo ndopauno panozobudawo izwi riye rokuti akatsamba vanoshanje maningi ndenge ndichiverenga zvandakapara. Une uchiverenga vanoti une shanje asi aa mari yangu mari yangu mari yangu ndakamutenga kwazo kana chiri chifeve chao chauya chega chameno kwachakabva ndozvachaita indi ndingazokwanisa kuchichengeta ngachichienda hauna hapana ishungo yaunomboitira munhu handiti hapana. Aiwa sekuru Katsamba zvezuva ranhasi ka aiwa taguta isu hapana chatauya nacho hapana chatakuigirai asi tisu taakuenda nedenhe rakazara. Mandigira kama chaiwo. Tinotenda. Tinotenda. Iyo zvinenge muzukuru. Inini ndaiti ha ko, ko inga ndiri kubatsira takapoterwa nomweya. Iyo zvidai inombofunga pokuti tikatarisa mawiriro ari kuita mvura makore ano ndotarisa ana mambo. Vanhu ava havasi kuziva kuti inini ndakazvipiwa izvi. Inini ndinoratidzwa namusika vanhu chikonzero chiri kutadzisa kuti mvura ikangani naye mbeu dzavanhu. Ndiri kutarisa futi pokuti iye zvino dai vachiuya vachizoenda mirawo pachuru vachiita bembera kuti hatichengetei vadzimu nokuti kudare kuri kunzi zvakati. Zvino chiri kuitika manje kana iye anoombera pano akavataurira masabhuku kuti handei kudare titonzwa mweya zvaunota hapana anouya. Saka saka ndati hamusati mauya. Oh. Anobata sasa ndiye anenge anzwa munhumbu kusvika. Izvozvo. Asi vanhu vandiri kunzwira tsitsi izera renyu. Nokuti vari kumberi kwenyu manje. Vanhu ava vakadera vana vakavafundisa iye zvino vakudya zvimuposwa kubva kuvana. Ko imimi tingaite sei shoriwa kubvunza inini aiwaka iwe unotapa nhau enda uchitaura nana mambo uvanzwe vakutaurire kuti iyezvo vari kuti mamiriro okunze ndevari kuita mafashamo mamiriro okunze ndevari kuita chivhuramabwe mamiriro okunze ndevari kuita dutu Saka iwewe hausi kuzivawo pazvakatangira izvozvi. Iwe iwe wakanga waitawo sei kuti iyo zviuye izvi? Nokuti mvura takazozvarwa zvako mwanangu pumane ichinaya hakuna munhu airohwa nomheni hakuna iba yainzi mafashama muno muZimbabwe. Mafashama taitoanzwa kunze kwanyika kwainzi kuri kuondomoka maopositesi inyika yavo. Saka umambo hwahwedu ndisu varidzi waivhu. Iye zvino chatiri kutadza kuziva chete mararamiro yakaita madzitateguru edu kuti vakanga vachizembera kuna aniko papo. Vakanga vachizembera kumudzimu. Nka. Handiti ka? Aiwa, vazvinzwa. Mhuri yeZimbabwe ndisekuru Katsamba. Hatina chekuwedzera, hatina eh, chekubvisa. Vakuru vanoti chiri musakasaka chinozvinzwira. Tiri kuno kuMadziva, Mashonaland Central. On behalf of my producer Frank Wesere, my name is Robert Tapfumane. Keep watching the programs The Forgotten Veterans on Zim News Beat TV. For now, it's bye-bye. Takakuyeukai mazuva ose. Aiwa, mupwere achengetwe paanotsika, paanorara nepaanofamba nengoro dzemota. Aiwa, timunotarisa kai pwere pese aizvozova munzira dzake. Yekanwaro ndetakatakupai dova iro zvamuri muchida kuziva munorutsa kai musanyimane. Kana ana chidebhura vakasvika, vapeiwawo. Ovanhukadzi vangangosiyiwa chinhu chezvananhare here? Aiwa, idyai mese kamasave avo eyo. I'm up, what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I will be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see, I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo, mumakomo, yehondo. Aiwa, taimhanya mhanya takabatisa tichishingirira Zimbabwe. Taigara mumakomo, mumakomo, yehondo. Aiwa, taimhanya mhanya takabatisa tichishingirira Zimbabwe. Vakomana, vasikana, Zimbabwe. Magorila mumakomo. Aiwa, taimhanya mhanya takabatisa.